tore mukana uno kuti ndiremekedze vanhu vamwari vafundisi vari pakati penzvimbo ino vedunhu rino anofudza mweya yedunhu. Regai nditore mukana uno kuremekedza president redu baba Chamisa. Ndinokuremekedzai. Regai ndiremekedze masabhuku edu, varidzi vemusha, machifu edu, ma MPs, ma councillors, vatungamiriri vose nevakuru vakuru vari pano. Ndinokuremekedzai muzita raJesu. Haleluya. Hallelujah! Tiri pano pakuchema gamba. Nokuti nipanga pachingotaurwa kubarufu ruchitanga ndakaona gamba. Munhu akararama panyika akaziva kuti kana ndaiswa panyika ndaisirwa for a purpose. Taverenga shoko ramwari kuna Psalm 90. And the historical background yenyaya iyi. Pavaverenga muverenga siya vesi imwe yandinoda kuzosimba nayo, verse 12. Inoti tidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu kuti tizviwanire mwoyo wakachenjera. The historical background, tinonzwisisa kuti bhuku iri raka Samuel yakanyorwa na Moses. It's a prayer of Moses. Munhu waMwari achinamatira Israel. Why ari kunamata? Ari kunamata achirangarira ma experiences akasangana nawo in the wilderness. Mukati merwendo rwaakafamba. Mukati merwendo tinoona kuti naiye achirarama akasangana nenguva yepresence yaMwari. Mwari achida zviratidza mukati meupenyu hwake panguva yematambudziko. Akasangana kunyange nekushaikirwa naMiriamu waida chaizvo angari sister yake. Akashaikirwa naDanaroni rufu rwakasanganawo naye mukati meupenyu hwake. Saka anotarisa zvose kuti tichirarama tichifamba takanga tina matenda tanga tinawo bati matenda yakanga asiri waitichengeta bati taichengetwa naMwari wamasimba ose. Saka patiri kumunzwa achitanga munamato wake anoti ishe makanga muri ugaro hwedu anopa honor to the God the Almighty. Chandiri kutaura mangwanani ano ndechekuti tichirarama tatenderwa kurarama panyika. Kuva penyu vakanditarisa ngatipei ona kumuridzi weupenyu. Nokuti panyika takaiswa hatina kuzviisa toga kuna Mwari wakatitendera. Saka kana tamuka mangwanani masikati munamato wangu kuti tipe ona kumuridzi weupenyu. Saka Mozisi anoti ndakararama zvangu ndikafamba rwendo rweudhanesi asi pandakararama ndainge ndirini ndoga hatina kuprotektwa nematende hatina kuprotektwa nezvatanga tinazvo but taka Mwari vanga vari amidst ndio vanga vari shelter protector wedu mukati meupenyu. Zvino mukati meupenyu tichirarama vana vaMwari tinzwisisa chinhu ichi. Tinosangana namatambudziko but Mwari vari pakati pedu. Ivo Mwari vakasika denga nenyika. Yes, tiri kuchema. Yes, tiri kurwadziwa. Asi ngatiregei kubvisa umwari waMwari pakati pedu. Ngatinzwisisei kuti upenyu tichirarama. Mwari ndiMwari. Mwari ndiMwari tichichema. Mwari ndiMwari kunyangwe tichifara. Saka Mozisi anoti yes, experience ndakasangana nadzo dzinorwadza nedzinofara but imi Mwari makanga muri ugaro hwedu. Kumhuri yekwaMagaisa rambai muchirangarira kuti presence yaMwari iripo muupenyu hwedu. Saka pamunomuka mangwanani itai Mwari munesu. Nyangwe dai Alex waenda asi imi Mwari muri pakati pedu. Ndinoitwa zvakanaka nemunyori pano ramba achitaura. Anonzwisisa kuti Mwari vanoramba vari Mwari. Ndosaka achitaura panyaya dzekuti anotiye imimi ndimi makanga makasika munhu munogara nokusingapere munodzosera munhu kuguruva because Mwari waMwari. The life of humanity inotongwa naMwari. Zvese tingava nazvo tingararama nazvo asi hazvigone kucontrola upenyu hwemunhu paanorarama. Tingaisa maefforts ndiri kufunga kuti isusu takaisa maefforts on our side of humanity. Vanhu pavakanga vachirapisa Alex vachizama kuti aende kuzvipatara achiita zvino nezvino takanga tichisa effort yedu on side of our humanity. But regai nditaure ndiri kuti kana tese tanga tichivhota taivhotera Alex kutoramba achirarama. Kana tanga tiine simba taigona kuti Alex ngaramba achirarama but nokuti Mwari ndiMwari vanoita zvavanoda vatendera kuti mukomana aende. Haleluya. At the age of 46
Maksanda ngani chiseka my husband. Ndikati unemakore mangani kwa mukomana we aenda. But andisi kuziva yangu kuti kwa ndiri kuenda kuchaonga chandaiona kubva musweru ufuku swika nasi. Chichaonga chemunhu akaita zvakaita at the age of 46. Amen. Pamakore akatenderwa kurarama. Asi kune mumwe akutotaura kuti ndine 70 but musi anofa totofamba neraini masabhuku anototambura kuti hamuziva kuti kwakafiwa hero. Uyai ukaimtiche hama yedu because munhu akarara pabhata hapana chakarangarirwa mupenyu. Haleluya. Zvino munyori pano nditira zvakanaka anobva atiye. Ndichazama kunyora kutaura zvishoma nokuti nguva ndapiwa pano iduku kwazvo. Imimi anobva ati mangwanani vanoita seuswa hunomera. Ndobva ndarangarira ndikati mukati maupenyu. Uswa ukamuka ukamera. Unoratidza kuva green kureva kuti pane upenyu. Ende kana dziri mukao dzenzvimbo dzingava mombe dzedu nembudzi dzinorarama ipapo kuwana chikafu kureva kuti that greenish inounza upenyu kumhuka kana kuvana ndikarangarira ndikati kana riri ruva rikangoiswa pano samaruva andiri kuona tese tinotomhanya tii ngatitorwei mafotos pakanaka nyango dai paine munhu ashaya zvake asi tatafarira chii iruva ndikati ruva ratiri kuona rinogona kuva a sign of love. Because it's not that kunyanga patiri kufara pamichato kunyanga patiri kuchema tinoisa ruva purpose yeruva ndei sign of love. So ndakatasa upenyu wa Alex kuti mwari vamutendera kubuda semwana akaberekwa mai vakanzi makorokoto maita Alex. Alex akazviraramira upenyu akaziva kuti handirambe ndine zita rinonzi Alex ndinoda kugadzira zvikuru pamusoro pangu. Haleluya. Zvese zviri kutaurwa nezvazvo izvi haana kuberekwa anazvo kunyange akazvipfumbata asi akaita maefforts ekuti vanhu vagoona zvekutaura kuupenyu hwake. Saka tiri kumutaura nezvake nokuti akatendera kuti ndaiswa seruva ndoda kuti vanhu vaone rudo pandiri. Ndaiswa seruva ndoda kuti vanhu vaone chikafu pandiri. Ndaiswa seruva ndoda kuti vanhu vaone upenyu mugirini yandiri kuratidza kuupenyu hwavanhu. Asi ndinoramba upenyu hwavamwe vanhu vanorarama vakaiswa panyika namwari vekuti just to express the love haagone kupa rudo iye jesu atiye dananai nokuti ini ndakakudai ende rudo rwake rwatiri kuona kuna vanhu vanoti kana vaenda kudhorobha upenyu hwaakufaya vanotiza originality. Haleluya. Kana vana mazita na Dr. So and So, Professor What and What, vanokanganwa kuti pavari kunzi musaigwa kwakabvira kuno kunjanja. Vanofunga kuti vakazvarirwa Harare kuna Magaisa kukanganwa kuno kwasabhuku. Haleluya. Saka tingadai izvozvo tiri kutobvunzana kuti ndeupiko uya akafa. Hanzi ndeupiko. Musha wese unongodai uchibvunzana kuti iye akazvarirwa kwaMagaisa hamumuzive here. Anenge ainzi Alex, but ndafara nokuti musha nemusha uri kuziva nezvaAlex. Haleluya. Because akaziva kuti ndinorarama nezita raMagaisa harina kubva kuMagaisa kuuniversity kuuzati wakabva kunjanja. Ameni. Upenyu hwatinorarama vana vaMwari tine original tinayo. Ndinoramatira vana vaMwari vari pano vakanditarisa kuti kana uchirarama watenderwa kuva ruva ipa rudo kunyika yaugere kwaiyi. Ipa rudo kucommunity yaunogara. Ipa iva nemeaning kunation yaunorarama uri. Iva nemeaning kumhuri yaunogara mumba mako kutanga. Iva nemeaning mucommunity mumusha mawakaberekwa. Ameni. Hazvikubatsire kuzututunai dzamhuri dzekwako dzisingazive nezvako dzisinei newe. Hazvikubatsire kuti community isazive nezvako. Kungoti wangoti dito ngoti vanenge vakanzi vakazofa. Hazvibatsire tiri pano because of this Alex. Haleluya. Chito chandiri kuona panapa ichi ndechevanhu vari kutarisa zvakanaka zvakaitwa. Unorarama mumba mako usingagoni kuda mukadzi wako chaii. Ameni. Haleluya vanhu vaMwari. Unovenga mukadzi wawakati I love you. Unovenga murume wawakati I love you. Unoneglecta vana vakapiwa sezvipo kukanganwa vana vawakabereka. Ndakataura ndakati kune vamwe vanhu vanogona kuitisa vana vosiya vana vachifamba vachiitisa vana mwana nhasi anoshande izvozvo haana bhutsu so asi unoti ndine vana ini ndine vana une mwana wasingazive kutengera Tommy. Haleluya. Hazvishande. Hazvishande vana vaMwari. Haleluya.
is also to their responsibility. As human beings, mwari wakati tendera kuva maruva, mwari wakati tendera kuva uswa, kuti panguwe atili kutenderwa kubukira tichioneka, tiite ma duties eda takafanira kuita. Tiwane upenyu une purpose. Indaka seka wa monozu wa mwa chiti ndicha zorora. Uchalo orari ni anda kuma 60. And we are going to retire at the age of 65. Wait, I'm an old CI in 10 years. What does it mean? As if wakaza wa one rora nguwa nguwa ilipo. Munyoro wa baati ye. Titi zisa imu alifuwa nga mazwa edu. Hallelujah. Kutiti juwangile moyo wakachanjera. Mama wari kurima nguwa ya mbura ya kwana. You want to teach us what in doji. Mbura ino na ya historima. Usazo tikumbira mbe uzedu. Hallelujah. Because wataza kuziza kuwele nga mwaka. You regret watching me rap. Mungu wa bukofini. Adendo kazudai. Adendo kazudai mkatu wangu. Futi le gaindi kuze. Yusa nyeberane. Kuna wa mwanona matapara po nuzi. Watiti. Chiaso. Chiaso mwendoso enyika. Chiaso nusuona kudenga. Nema. Zapani kangashu wa ramiko epanika. Hallelujah. Zapani kangati iteika na kuri kujigasa. Kana kangati jgei. Kana uru penyua. Kana kwa upani kangati itei. Hallelujah. Unaona kwa jikira huku kunyikudenga wakampozo watu kudenga kwa jikwa huku. Kudenga timba hosana, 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 hosana. Ndozi yoze kudenga, atitana nene wakazi na warume, atitike huku kudenga aewa, atitike sunona kakudenga aewa, kana shakana kangashi itu kapanyika. Hallelujah. Kudenga hee, watungo imba hosana, toti takapeza panyika. If it means leadership, if you are a leader, leader panyika. Hallelujah. Mutunga mili wa kudenga njimari. Ujashaya mukando, kukwana pi wachete ma prophecy, ma results, ma fruits ya kutu wakaru wakungo kwa kanaka mwanangu. Karapashi garocho kutunga kudenga. Bata huko, nekuita MP wa kudenga, kuna ma MP. Wanava mwari, hallelujah. Hallelujah. Munyora anotitidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu. Ukashaiwa wisdom unorasika. Because unorarama panyika mahara. Mubhaibheri rangu mune mumwe munhu anonzi Matusera akangoverengwa akanzi iye akararama akazvara vana akafa. Ndozvega kuzvara vana ofa. Ukagodi kungonyorwa hako kuti wakavaendesa kuuniversity. At least zviri nani. But kungozvara wabva wafa. That means you were nothing. Tokutenda hako kutoka zvara vana saka vana vakazoitwa sei. Hallelujah. Ikurudziro yangu kuvana vamwari kuti kana wamira mira. Kana wa bluma sesora kana uchipa vanhu upenyu pavanhu upenyu. Kwete kuswera uchiti kana wamira pamberi pevanhu notaura wakangopusa pusa. Uchingwadza kuti uchingoridza mere every day. Hauna life. Itai upenyu une life. Tavaona vane life. Handite? Because tiri kutaura nekuverenga nezvavo. Kana uri wafama uchirima. Daidzana mudhumeni uchiti hakuna mumwe murima anoshamisa kunze kwangu. Because une upenyu. Hekona kuswera uchingoita zvinhu zvinodzwisati tunochibaga chinotumbuka chakadai vamwamu chichikwira chichireba chako chinotumbuka chakadai gore negore. Vamwe vachikama mukaka yaunotadza kukama mukaka gore negore. Aiwa tidzidzisai kuverenga mazuva edu kuti tizviwanire mwoyo wakachenjera. Ende kana tazviwanira tagona kuverenga mazuva anorwadziwa ndeanosara ameni. Ava naAlex vaenda vari kurwadza isu tiri kudini? Tiri kusara. But munyori wangu anonditira zvakanaka waJohani. Jesu oenda osiya vadzidzi vake anozvinzwisisa. Kuti kana ndakuenda vakomana havachatambudzika. Because ndichizarama panyika ndanga ndine product ndichivadzidzisa upenyu. Ndichifaya ndichivadzidzisa zvinhu zvangu zvichiita. Saka ndanga ndichiona zvinhu zvichifaya ndinavo. Vanga vakadzirwa neni but now ndakuenda. Ndakuvasiya vari voga. Asi chegai ndivadzidzise kuti ndakuenda. Asi chamakafanira kuita. Ndechekuti muchengete mirayiro yangu. Kana machengeta mirayiro yangu ini. Ndichaenda ndonoudza baba vangu. Kuti vako. Kone kukuzirai mwe ya mnyarazi. Unazoite ipakati penyu. Uchatika na mtinga marwazi wa. I will comfort you. Hallelujah. Tirukurwazi wana Alex mureko Magaisa. Don't worry. The counselor is there. Mwe ya mtuwene ipakati penyu. Iwa wataura shakana kwa ukatandu kusia indiri nerera. Ndakambo dara nishipazi za kumba mwa musindi katidini.
kana munhu afirwa nerimwe zita culture yedu takutodzinherera idzo chirikadzi idzo handiti here kana kuchipiwa chibage chemuraini takutoti ipai nherera idzo chirikadzi idzo but ndagai nditaure ndiri kuti zvinogona kusareva chinhu nokuti munyaradzi wedu ari pakati pedu iye wadeclare kuna Johana akatiye handikusiyai muni nherera handikusiyai muri chirikadzi ndinova pakati penyu I hope within mukati menyu kana ndava nemi ndichakusimbisai ndichakutenderai kupfuurira mberi ndichakutenderai kuti mugone kuwana kusimba munguva yekushayiwa simba tariro munguva yekushayiwa tariro totarisa kuna mwari wamasimba ose toti manga makatipa Alex imini replace this Alex tova neupenyu hutsva mwari vatitire zvakanaka mukati menguva ino muzita rababa remwanakomana neremweya mutsvene aleluya Regai tinamati. Makatende kababa mukati mengu wae masikati ani. Tinokutenda imu numukuru. Dokuti baba kana matanga basa imi munoripedzisa. Munyarazi wedu nemusimbisi. Dinoesa muri baba wa masimba ose pamberi pechigaro chenyu chenyashi. Iri kuchema nokurwadziwa. Nasi taungana pano tose tichaparara. The reality and the meaning of death inotanga kuraramika mukati meupenyu hwavo. Asi motaura zvakanaka kuti ndiripo kukusimbisai. Ndanyengetera panzvimbo ino muzita raJesu nokuda kwemhuri ino. Pasina imi Mwari havagone kusimbiswa. Nebasa remwana wenyu Mwari ranga achiita panyika ino vanogona kusangana nemachallenges mazhinji. Ahead of them. But ndanamata Mwari kuti protection then. Virai wana wenyu baba mukati meupenyu hwekuchema. Imi Mwari mugovaitira zvakanaka. Mbiri ndadzosera kwamuri Mwari. Nokuti umwari wenyu unogara nokusingaperi. Muzita rababa, remwanakomana, neremweya mutsvene. Amen. Pazvita MC, ndofunga ndabata nguva dzenyu dzakanaka.